You go for it. Yo ngwa zono dongo ndifiringiza. Go for it. Ndizvifarire. Akanzi mai hati nda. Adambura masinga ngunoita sei? Akanzi mai hati nda. Boko. Ndi mai wangu. Kwa akanzi wepamoyo. Yazadzi yangu. Saka ndozvada tora foni yangu ere. Kwa akanzi mai jokonia gambinga ndiani? Ndochibuza zvaunoziva ndiwe. Kwa akanzi Tambu mutonono ndiani? Munhu akushamisika nezita rake ndiwe ati ndiwe unonzi Tambu. Ini ndinda kuzana mai gambinga. Ndinda kuzana mai gambinga inini. Ayo. Ndo basa raunoda kuseva nemazita akadai. Iwe uchazorifira. Ndiri mukadzi wako iwewe. Iwe ndikuseva mazita. Uzandiderizira uchinseva mazita ndakatsukunyuka chi. Uri pamuromo. Ndiri pamuromo chi. Mai yako nguwaita pa mai hati. Saka ndozvoitwa. Anzadzi yako kuteyo pamoyo. Zvaunondita ndozvoitwa mwarume zvonditema nemapiro. Unozoda kutokutema. Utikwanisa. Kutokutema iwewe. Uri munhu akaita sei? Ine ndiri pa. Ndiri mai gambinga inini. Ndiri mai jokonia gambinga inini. Ndiri Tambu mutonono. Ndira nezvaunoita shamwa. Samasema nipendera yamawe marara mirondo itaya kuda osimbare